Mwana woye, masosaiti acho ndakadawo zviro awandisa. Hino baba haasi kude kubudisa mari ndaiti ndichavhomora ndibhadhare imwe yacho. Stress cha ndombodini kwasika. Zviro zvacho zvandondira ndiro. Dai baba paite mukana ndaone kuti ndochidii. Zvakati tsaka tsaka zvawanda. Gogoi. Ndafara ukufunga hako. Oh, don't you? Akomana woye. Amuchazwi ndaona munhu anogarisa naone nechindichengedze chichidini ndochitsvetana nezvekutwara nematengu nemahembe nezviro zvano ndochigarewo mumba nyatsoitawo imba yangu zvekunyatso kuchengetwa ndiri pai ndiri mumba ndandarizonoenda nekushanda ndikataenda ndausvido murume wekugarisa naye kuti echindichengetawo nechidini sindimwe mhuri yakura zvinozonagare mai asaita boyfriend apo zvanzodai kana mukwambo wonozoti inana mbozeyo ndimukoma wemukwambo kwautodanana pai kwautogarisana. Mimba iso tobata ndakati zveusu ndo kama. Mimba iso ndipo kubata. Mwaidanana nemukwambo, mukoma yemurumewo. Pemwaidanana mwakambo bvunzana here kuti munobvepo munozikwai. Munongozviziya izvozvo kuti pamba pacho mukanyanya kudanana kuirana here. Kasoma uzobvunza izvese izvozvo. Plus vanhu vanoshandisa nkasene mumbiri here apeno vanhu vanhu kuti vako bvokotsire ndakasvikasa kuti sine muya bebaruboka. Neya uzvakasiyana asi mai ndimwe baba ndimwe. Saka andinongera zvozviziya pa. Mimba kuchidini mimba tibate gumai kutogarisana zvitamuri mene mukadzi. Ini ndaziye izvi. Takuchiti tichende pi? Tichende kukororwa kokobvisirwa makwana sekuru. Ana sekuru akati ndo akachizobvunisa kuti zvakadini zvikadini. Undo kuchisanangura. Ndiyani akatsanangura? Ndiye murume wangu zvemukwambo. Amurume wangu mukwambo. Sikazi ah. Imi mai munhu murumuziya here?
Atete munhu muri muziya here? Eh ndiye murume wangu zve ndirochidaira ndakadzikama. Mai mati kushaudzwa kwendakaitwa. Ndiyani? Hamuzvere mukwambo hamuziyi here mukwambo? Iwo mai ndosokora kota tarizwa iwo mai rudo. Isu so takazwe kuti kana maredio zvakabuda. Iwo iye kana takazwe kuti akadzaka zvine zvikorokore zvavo. Inini ndakazwe sokorira asi handina kurise mumusoroba. Zvikazi mai rudo wanga aziwa rorana nemurume wakarore chinyi mwana wake. Iwo mai rudo pahoka inde kumusha muchororwa uchisvike pambapa. Wanga usikazviziye ndo pambapa igare mwana wako iwo. Kana ipo pawai ishanyire mwana wako rudo wanga usikazii kuti pambapa chiko. Rudo inyo gara mataundi zvine murume wake. Inyo gara mataundi ndaita zvinyatsozve kuti zvazvakambonyana. Hama dzemukwambo unasika nyanyudzisiya ba. Ndo problem ndakaita koita. Amai mana. Hama dzangu kwautoti kwautoti dzinga takabvapo tichimanyawaswa yatisina nebvuto takachikwamba kwa kongo chende kwabvunzirwa here ndachizadzi bauchirambe mana kwakudzima akati makuna kuna kadzingwa tikazibva ipa ndipo izvo zvichwerudzi a iye wacho akatonyaro akati ino tichada kudini zvichwerudzi mimbe yange yapo zvichada kudini rudo wanga achiri aripi rudo apeno nemurume wacho murume wacho anga akabva watosiya nemurume achishiza akati zvakati zvaita mai watecherudza rudo kwautosimuka kuti mai wandecherudza ini hapana nezvandaiziya kuti ndichamurambe mukwambo mimbe yapo zvirinogadzira Saka mwakuchidini tipe tisati ndichada kudini mimba yapo apa handishandi zve ndaenda tozo ndaona murume anondichengeta ndochidini kuti ndandichina chekuita ndisina option ngatichogarisana baba mwana wangu kwakuchitogarisana paya ha zvino zvinochizotsveridza tochidini zve tikatochidini hino kumba tochobvisa chiye chekau kama apa mare chaizvi mazano isikumutama ndibirijasi kwakuchindodaro kugara mai ndakasvika ana rudo nedemo akati mai budaimo ndoda kumupwanya kubudaimo imi wakauya nedemo demo rakaita kunozvi. Zvikaziiko mwari wewe hona iwo zvakauma imi zvakauma zvakanyadzisa mazwi. Rudo akati mai buda imo. Bambapo mwari rakaita kunozvi grade. Uchiona demo kuti kuona demo rakupenya pano pasina mhira. Hanga tadzisa. Saka mwari tinoureya zvose mai makandinyadzisa. Makanditsvirudza ndakati murume wangu akati ndine Mozambique nekuda kwenyu. Vamukuri ngei mai imi. Tikati ndochidini zvino. Iwo atitende kuite murora pane mwana. Ndaida kumini. Ambuya atitende pambo ndiko kushina nemukambo ndiko mai. Ndichada kudini. Mai rudo ipapo ndiko kushapira ba. Pakashaishwa iwo akapashesha iwo mai rudo unoziyo kuti chinyi petakazwe soko riri chikadzi rudo iwo uri kude kundinyepera hako murudo anditi wakanga asiyana nemurumewo asiyana nemurume iwo ndiwo kandi korongedzise mwana mabhegi wazvirongedzise mwana mabhegi saka takachizozwi kuti iwo mai rudo akudanana nani naba mukuru yai kwakuchirorana haangatadzi kutora demumba ngekuti mwana unoti imwimwi mai ndimi mwakadini mwakandirongedzise mabhegi Ayo moyo mumusha mwenda ndakarorwa. Ei mai rudo ipo papa ndipo papa kwaona wazotaura kwaite zvichero mbanzengesa. Waina ngo mbanzengesa. Zvakarizwa. Ndipe mushe soko sawira zve. Ei zvakandirokodzisa rudo aishupika mai uyu. Rudo aishupika lidzo. Saka iwo ndiwo kandi kogarika here mai rudo. Ndiwo kandi kogarika here kungati pamba iwo. Mai rudo akashina. Ndakashina. Saka uri kudini pakafamba saka. Uri kudini tichaurire kuti ndichada kuti ndadzipi. Handina pekuti ndomboenda bandakadzingirwa pone mbemba ndichada kudzoka. Hapa chagariki. Ndi rudo uya. Ndi rudo uya. Asvitsana ke anhu marai ndinongo asiyazve munhu wangu famana itwana neitwana mai unongo wangongonongedzwa kuti mbuya nemukwambo mai rudo akashaisha mbuya nemukwambo neitwana saka ndodzidzako wakapedzana nekuti inadzo hapana tinene soko tikazombotaura ndakadzingira mai kubuda ndisina nebhutsu bandakazototifonera murume ndikati wei ndigiro kabhegi kane zviyembe ndokuchipuwa kabhegi ka nezviyembe zvekuchinyanga ndochidini saka ndokuti makabara nemukwambo zvasika ndodini makabara nemukwambo mai rudo ina ndikuchenesiba iwo ndinode mai rudo iwoeka handizi kana kumabhanana kuenda ino kuona iwo dziso kuti wanga usikabviba kumwarume panika baba mukuzvihenga dzasiyo mai rudo ina ndisingambo kuchenesiba arume unenge wakogara wayada iwowe nekuti ndofunga pawaende kwarudo iwo baba mukuru unenge waitochekana nawo nedziso ino anga asina mhuri here baba mukuru Apa waidzo wakasiyana here nemhuri yacho zvinenge zvaidzo wakasiyana apene zvazvakambodini uri bhururu wangu asi ino ndasaraenda mai mwana Kodi pendiri panapa kwakwende kuti panatana tsakoti tende kuite murora kuparikana nemwana wangu kana ndivo mai rudo zvakahoma kana ndiyo sasabvo handidaro ndinondiwadzisa kana woti kwenda pandashupika zvene kuwadzwa wouya zve panapa unozoti wo mai rudo andiku kunyepera ba tingaitora simbu kana kuti ndingakushirida pano asi nyaya iyi ndidika current steering ngekuti chichaitika ngechekuti rudo akakushaya iwo shungu dzake dzirirwe kuti apfuudze iwo parare panyika iwo ufi ndodziripo ndosaka asi akakushaya akaziye kuti iwo uri kurarama chichaitika iye ndiye uchapfuura Saka imi munode kuti mutotsvakwa tutsvake kuti rudo ripi iwo tsvakwa apa mogare kudai hanzvadzi dzenyu dzobate kutosimba chaiko ngekuti rudoka handidi kunyepera ba unozvakaoma wakashaisha mogare pasi motaurirana muone kuti zvo rudoka titire je ijera wakaita ini asikadini bhururu ndodini zvakapetwa ripa yadeuka bhururu yadeuka asi madeukira ayo yacho gani dai wano tasingosiwa zvakadaro dai wakachenda hako kuti dai wakachenda hako munharaunda yangaine mwana wako usina kuti mumusha kuti bvo kuti direct ha kunyorowesa kuti bvo Iwo kwambo tisoti introduce hama dzavo. Ah mai uyu
iwe mai rudo yo ka unoga uno wagara unoga kuita kako iwe buru ndazvizwa chizwa buru unombondi chengetawo mazve mazwa buru ini chende chaita ndiri mbofunga kuti ndodini wo ora ita zvina kushataba isu zvatichachita ndichachibata sekurako jerasi kumushai bata sekuru jerasi ndine chinyi ndine hanza dzenyu svika ipano tone kuti so auya kandirowa zvere akuroba ndini unozviziva kuti ndija unotsima ouye pana patofona na rudo yo mogadzikwa ngekuti Mune dza futi rudo wakaizwa kuti ndapano zvinodini. Hamba imumba inina ndabatikana maiyoni. Mairu. Ndabatikana shu. Ndakarizwa soko iro ndakandogara ndakatombokurota ndofunga gairikese. Ndafunga zvaitotsure dambudziko roro nyaro. Ende waifadi. Ngoti ndaiporota pangu bato kuzvinga pakanga. Akadini? Nikizvo ndo shurare uinaro. Ah. Mairu ndakaoma ndiya we zvakaoma. Ndauyo pano ndichiti uchandinyatsondi kwakoto zvakanaka. Ine kana vana ndiponese guru jerasi. Ouya totaure soko racho mwana odaidzwa. Togadzirisana moyo dzasanga kuti chero chiti chine rufiti.